As the situation is not intensifying munyika yeZimbabwe, but kuona makosi maprotest ari kuramba achiincreasa each and every day, tichiona masecurity forces aiwa vari consait mazrp officers pamwe chete nemariot nemamilitary tanks panguva inoyi they are rolling out aiwa in the cbd. And now tava kuona kuti matruck drivers panguva inoyi they are now fearing aiwa to pass through Zimbabwe kana matrips to Zimbabwe. Ndokuti bva subscribe like on the bell kuti ipinda kuna kutosangana neheadline rodanyika richinzi truck drivers worry of March 31 protest. Truck drivers have raised concerns about their safety ahead of the planned March 31 protests in Zimbabwe. The demonstrations led by War veteran Blessed Geza are aimed at President Emmerson Mnangagwa's bid for a third term and allegations of corruption within the ruling ZANU-PF party. South Africa Trucker issued a warning to drivers stating, "Tracking alert, Zimbabwe demonstrations. We are receiving reports that some major trucking companies have halted trips to or through Zimbabwe until Monday due to concerns over the planned March 31 demonstrations." The statement advised drivers to exercise caution, saying, "If you are heading that way, check with your sources first to avoid getting caught in any disruptions. Stay safe out there, truckers." Tomasvika nobuda panapa atiri kuona kuti zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Takuona kuti aiwa zvatozara kune nyika dzose. Takaona South Africa maZimbabweans ariko achiti aiwa tivhurire mabhodha. The South African government isusu vanhu vanozikanwa kuti tirimo muSouth Africa tisina mapepers tinoratidzira aiwa kunyika yedu yeZimbabwe kuti iwane rusununguko tiwane freedom. Mashoko atiri kuona panguva inoyi maborders panguva inoyi toona kuti aiwa mamwe masides ava kutovhara nokuda kwethese demonstrations. Matruck drivers tiri kuonawo zvekare ari kupindira aiwa vachipanana mawarning vachiti aiwa kana imi muchida kunopinda zvenyu tange maenda from your source munzi kuti is the destination safe. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like, choti on the bell icon.